Amaya vakaenda kumasoro vakanoprofita vachiti ini ndoenda kuchechi kuCotton Class vakati hanzi ndakapiwa nyoka inotorera vamwe mari pamashopu nokuti tine mashopu tese tutu vakanditi ndine gono randinaro rekuita varume vese muvhireji varume vangu saka ndanzwa nemakuhwa ndobva ndazotsvagurudza nyaya yakatotorwa udhiyo kumasowe ikoko udhiyo yacho ndinayo vachiti mune kondo vaturu nenyoka inotorera vasowe veprofita vakumasowe ndaitovekumba nandisiko kumasowe nanditori kumba ndisina kutoenda kumasowe kwacho muprofita pavanoganga vakabatwa nemweya ndizvo iri maizo mweya tsanangudzo dzakarova zvakataurwa neaudio ndizvo asina ndiprofita ndisimuprofita maizvitaura murichi zvakaitika ndezvo ndakasimuka ndichiparidza ndasimuka ndichiparidza ndakatonzwa kuti zvandakutaura ndichakwanisa kuzvikondora saka ndakatorera kuti ndofuka ndanganda asi pane pakatangira nyaya muprofita ndiye akaprofita inini ndobva anditi akaprofita mai vekwakumenhuro nemurume wake ndobva vachizvoni amai simukai nababa endu simukai munzwe nyaya iripo ndobva simuka mai nemurume wavo ndobva vanzi ndaona imbenyu yaparara asi kuparara kwayaiti yaparara nekuti mudzimai wenyu anenge aine $20 panouya mumwe munhu anenge aine $20 asi ma$20 anenge akasiyana kuti munenge mune 20 ari mateni uye anenge ane 20 iri yakabata saka ndopa ndaona pavambiri mbenyu kuita sei kuparara ndobva vabva vavakirwa muteu ndakanga ndashaya chaji yandainge ndichitengesa mushopu saka mashairi akaita ndekuti pakauya munhu mushopu ndobva atitiona ndobva ndamuratidza pandakamuratidza ndakaona kuti ndarongedza chaji but hapana mumwe munhu akazombouya achida chaji mandatsvaga chaji ndikaishaya ndakapamurikuvakira hanzi nhau iyi inoitika pamashopu penyu nemuprofita ndobva ndati pamuri kuvakirawo uishe hazvaigonawo here kana mune zvamunokwanisa kundiitirawo nokuti ini kune zvaitika kubasa kwangu zvandisina kunzwisisa ndobva zvanditsanangura ndobva ndatsanangura zvikanzi nhau yenyu ndo nhau imwe chete iri kuitika saka imimi chitsvaga ishisha remuBay Street munyore zvinhu zvenyu zvese zviri mushopu menyu ndobva ndati zvinhu zvangu zvakawandisa ishe handikwanise kuzvinyora hazvikwani pachizha zvikanzi munoramba muchidzokorodza chero pamambonyora rambai muchinyora ipapo kana manyora sekudaro motora mbiya inenge ine mvura asi zvinoda chivindi monoisa pamukoto ndobva ndatadza kunzwa shona ndobva ndati zvoni pamukoto ndatadza kupanzwisisa ini ndobva ndanzi nemukadzi nemurume waye vanga vaprofitwa muchembere mungatadza kuza pamukoto oraiti tosokutipirai kuti pamukoto ndipapo ndobva ndatayo ndoda kutonzwa izvo zvinoti kunozoedza kunze ndogona kudi kukanganwa zvikanzi pashopu yevava mai vavo nemwana wavamugiji vavo ndobva ndonokusha mvura iyoyo saka zvadaro ndobva paparidza akaparidza nonzi chimiko nemurava ndobva pazoparidza akaparidza mirondo yaJohani paakaparidza kwakanzi jana raakuvakadzi ndobva ndasimuka ndichiparidza ndakaparidza azvenguva saka ndakanzwa kuti pane zvaakuitika pandinoni ndanda kutofamba ndichiita nemaaction kusvika kwaita kungobva na 12 o'clock kusvika na 6 o'clock kusvika murume wangu akanodaidzwa kumba ndobva auya murume wangu ndobva audzwa zvaakaudzwa ndobva kwanzi kwaitika rufu ndobva taregedza kunamata bva taenda kumba tasvika kumba ina anopinda munhu makunyanya kupinda kure tikuti zvekuti vari kutora zvinhu makazvitaura here zvekuti vari kutora zvinhu zvakataurwa paaudio but audio ndoyaitaura nemusirimi inini zvandaitaura ndaitaura sina singakwanisi kuzvikondwa mama zvikii
handisi kuziva zvakaitika. Asi ndimi here maitaura? Ndimi. Saka zvauri kuti makataura ichokwadi. Oti yashe icho. Aiwa kana. Zviro zviri kutaurwa chete. Toidi audio kana muri dzachibvuma ndiri. Ichokwadi here. Ndakatozozvinzira paaudio kuti ndaisa kuti zvinhu ndozvandikuita. Ndakatozonotsvaga audio kuti ndinzwe ndozvazvitaurwa. Mina makazitaura kana makazitaura mamusingachazivi. Ndandangokondinya ndakataura zvakawandisa zvikapungwera hamusingataura zvichanzwisisi kuti chii kuitika pandizvo. Mazindwere kwava ndirave mune nyaya iyi kwidza izwi renyu yamaidzi vakanaka mezi amai ava musi wacho iwoyo anenzi vabatwa nemweya wavo iwoyo vakasumuka vakatanga kutaura nezvevava vakapedza hanzi vakati ivo kane kachembere kanogara pahamamirapo kane mapere apedza mbudzi kanoti kanomuka kuseni kuenda kenogara kudhunduriro isingarimwe kekunya chipondokoto kakamirira mapera acho keuya mapera edya eenda ini ndodzokera kumba. Nyoka yangu nyoka yavo yavainayo ndaibata muromo ndanga ndatuma Regina kuti aenda aneshedza chimurume wangu kumba zvino ndatanga zvorumwa nenyoka iyi. Ini ndini waitaura ndogara pahamamiri. hauna ndochengeredzo ndimijeri hamuna vane hamamiri ndini ndiri ndisabvupatini. tikuti isusu kana wewe mweya mama vakaramba vichitaura toita sei makaporofito makaudzwa shoko nemweya toudata tikachatana mweya here mumatari kana uri mweya ishe ngautaure zvinhu zvaunoona nokuti zvamungatoda kuita kana mungatobasi ndeuda totsvaka kuti hamuroizvishuwa here kuti maite muchitoti hakuna here vamwe tichenuro tione kuti zvayakataurwa nemweya uyu zvingadero zviri izvo here kana kuti hazvisi kuitira kuti ndizvo here ko Elena asi ishe munhu wega unongochizviziva zvauri naika kana usina chawakabata ungabvume here kuti ndanzi muro ndeti hongu ndiri muno tinatoma tihongu toti pakawanikwa vamwe kana izvozvi mukada vanofererawo ndotenda mari kana uinavo ngavauye izvozvi aiwa kuti izvozvi nezvibvumira kakuti zvichene mwoyo yedu idzikame mugatse chitirei vanga vari mweya musuwa zvino saka vari kutoti vava vasingazivi zvavava zokutaurwa imameno vakakudzai vakati zvaita sei because vari ndakabva na12 kuti uzosvika kwachii ishe kubvira ipapo chirundirwadzo shopu mangu inini hamuchatopindi vanhu kubvira paungataura izvozvo matengerwo amaitwa naye zvino zvatosiyana handiti amai ava taibotukana kugara inini shopu iyo ndakaitanga 2012 ndakasvika varipo pamashopu nekuviwo village teno vane shopu futi ndine shopu taimbotukana takapedzera 2015 pavakandiudza uhuri handiti ndikafungidzira kuti zvaita sei zvapfuura but ndikutonoti daka ravo neni nemashopu ka ndiri kutoenderera mberi uraita zvino ambwe saka munhu makapumana ndozviri kutaurwa kuti paaudio ndopazviri ndopazviri zvitoripo izwi riri rani izwi nderangu ende ndaitotaura asi hamusi kuziva chii chatanga handisi kuziva munombopengei hanzi pachechi vanzi vanga vasutswa handipenga asi ndinotombwaka pekuti ndinopepuka ndakatotsva nditone rimwe gemenzi rangu zvekuhaka saka vamwe vamunozimbohaka vasiri handizvokuti pandakapesera kuhaka ndakahaka ndiri kudomboshaka vaitova amwene vangu mai vemurume wangu
Saka mepo yaitaura ichiti mwana wangu ari kunditiza. Ndobva ndazovakirwa mutero ndikatonge ndakadzoka sipetsoka pana. Ndobva ngemenzira yangu ratotsvaka. Pandozongopepuka ndokandotanga ukusiya. Hanzi akaitaura. Ishe tikukumbirawo. Akarekodha ndeuyo anga ari pamasowe ndeyanga kuudze zvaitika start sequence. Kweyaya kuti Anokutsanangurira kuti wairi kuti pamusoro imamo. ndono kuzanisa vanhu. Nyaya yandakaita kuti ndirekodhe mamo. Uri chicha. Ava hapana wandine ukama navo pevesa. Wairi kuti Nyaya yakaita kuti ndirekodhe inyaya yekuti kwakauya muprofita munzvimbo. Abva ativhurira sowe abva aenda. Tava tasara tichinamata. Saka pamazuva iyayo panga pasina munhu mukuru aivepo. Ndini nanga ndakatoti kurei pavanhu vese vanga varipo. Saka amai ava vakasimuka zvishuwa vachiparidza sekutaura kwavari kuita. Asi vakazotanga kuzotaura nyaya idzi kuma11. Ndiko vakatanga kutaura kuma11:4. Ndikaedza kuvatsiura ndikati haonai madzimai nyaya iripo ndekuti kana tichitaura nyaya idzi dzinoda kuti titaure muridzi wenyaya iyoyo aripo. Tisataure vanhu vasipo. Vanga vari pamweya. Vabva vanditi iwewe hautaure pandinotaura. Muno mumudare rangu haundimisi. Ndava ndanyarara pano. Saka ndonga zvinhu zvekurekodwa izvi. wakarekodherei? Zvinhu izvi zvekurekodwa izvi inyaya yekuti amai ava ndaizviziva kuti nyaya iyi vachairamba. Kana zvavaudzwa nani? Iwe wanotaura kuna ava vaisiya kuti vachana. Inzwai munzwe ma. Nyaya iyi kai. Nyika. Iwewe utori mumwe munhu utori musungo wepadare. Kuti ndiwe munhu unokonzera kusagadzikana kwevanhu. Mazuvarira nomazvi. Taure nyaya iyi kuti mupeisa munhu izvi. Tokuziva kudaro. Uri munhu akashata kwete kushata kwokutanga. Ndiwe munhu akaipisisa. Ungatori zvekuchechi unovigira vanhu vari kumba kuda kupezanisa vanhu. Nava munonamata nese. Nyaya iyi mambo handisati ndakasvika nayo kune ava. Waiteperei? Asi hama dzavo dzakasvitsa nyaya iyi kune ava. Iwe waiteperei? Wati wewe waiziva kuti vanozoramba. That's the story. Uyu ndiye akati ndiye angari munhu mukuru. Uya waiteperei? Wakati waita zvichikuru. Waiteperei kubhadharisa kutemba. Ava munonamata navo here. Aiwa ava hatinamate navo. Wasekonamata navo. Unoda kuvenganisa vanhu. Ava vandoita zvekutouya kumasoro Akatozondiprofita futi uyu kuti ndichadonha nekuda kwevava. Ndichadonha kana ndadonha ndichabvunzwa ndonamata. Pane munhu wataura kuti vanotoita zvekuuya. Ndainamata kure. Nekuona kuti handikwanisi kuwana zvikwanisiro ndakauya padhuze. Asi akatozondiprofita muprofita. Akatozondiprofita akatondipa mutemo. Ukuti muchadonhedzwa nekuda kwavo. nyaya pamusoro Asi imamo. padzaitaurwa inanga kuzvipinda Pamusoro imamo. Kunyepa izvo. Iyi nyaya ndinoti kunyepa. Chikonzero ndechechi handiri kuti kunyepa. Ndechekuti ava mai ava ndakatoedza kuvamisa andidya. Vakaramba vakati iwe nyarara utaure pandinotaura. Uyezve ndaiziva kuti panga pane hama yamai ava. Waiteperei ndomubvunzo wangu. Chandaitepera ndechekuti nyaya isazondisarira maoko mangu nimuridzi akataura nyaya yake. Yakusarira maoko ako pakudii? Pachechi. Nekuti ava mai ava pandakavamisa vakaramba vakati chero kuvhileji koko hamuna zvamunondiita. Maodhi iyoyo itoripo panyaya iyoyo. Chero mukaenda novaudza hamuna zvamunondiita. Kuasa munhu. Kasirai. Ndiwe une nyaya idzo. Ava vangasingatozii kuti vanyewa. Munhu akanyewa akasazviziva angarwa nemunhu anganesa. Iwewe ndiwe waida kugadzira nyaya. Ndoda kutongera izvo. Zvekuti vanhu zvekuda kupesanisa vanhu. Uye sinyaya dzekutamba nadzo dzekutakura nyaya dzeuroi uchindisa kuvanhu. Uchitepa vanhu. Uri munhu anonamata chii? Uri kunamata here? Kunamata iko kwokupesanisa vanhu. Ndoda kutongera izvo zvawakaita zvekutepa izvo uchinopa vanhu information yekuti vave ngazi. Ava neyavo tichatonga neyavo iwe neyako. Vanofanira kuzoya kudaro muswana. Vese vachipinda neuya neyako.
5 modzoka musi wa5 tichipa mai avo mutongo wavo zvavakaita tichipa uyo wake nazvindoko achida kuti muvhireji mandigere nekuti unongoziva kuti kana zvanzi uroyi kana ukafamba vanhu vanenge vangoti kana mwana wanenge akangozwanza chembere iyeyo saka ipapo papindiaa zvakamurata sei uyu ndobva atepa achiti kwai ndoda tosazoramba ndokuindisa information kune vanhu dai makanza abvo mukasazviziva mukatsamwe inini munhu akatotanga kuudza pamusoro emama ndimaiguru wangu varikumatonamata mune oti dai makaudziwa pasina oti maikupinyiva asingabhilivi saka uyo ane oti ndianenya oti yatulele mamwe mashoko yarakataura amai avo pane mamwe atakateerera makwawana tsvaga kuti panzi munhu uroyi lero kuti papaganwa kuti akashidzira vakambouya vakauya vachinhingiringa ndaona baba saka play vachitoudza uyu kuti nyaya yeodiyo zvotaura namama asi uyu andatongo ndakatotsvagawo kuti iye munhu ndiye trabhokozi anda kutoa nandisenza vanhu kwepurisa kaya kuti ndimhere siyayadai hakuna kudairira vanhu ndamuchiita zvakadaro iri kutobatira dzadza dzimwe dzese saka chatanga kumanya kuti ndototo auya kuti munhu wekutepa vanhu ndiani wrong mambo uri kutepa kugadzira makuhwa anopesanisa vanhu vanhu vanotemana nyaya dzakadaro hadziitwe shamwari yakuti panoitaiporokutecha kuti chakadaro chakadhakwa iporokutei haufaniri kuvenganisa vanhu ndopane nyaya izvozvo havachatoonana ava kuti shopo yangu haichatenga kubva zvaitika izvozvo opona saka ndiana chatabata vanhu tinotipinda imwe izvi tinotipinda mutingi mushomomo tichapagadzisa sei gogo vari kuti ndakutya muraini kuti akangonzi pafa munhu kana parwa ndikogove mapiri tinongonisengezi gogo makainzoona nei nyaya yekunzi muri kunzi munoroya makaiwana ku ndianakainoti nani hakuna munhu anonzi masoiko yakauya nani kwamunhu yakauya naye mukomana anonzi ani Livingstone Profit masvika vaona kuti ndo satani chaiche kuti kuti ndikutsema havo zviti ndatokutonga ndokuri wapesanisi vanhu vanhu vapesaniswa ndiane matsamba here upostori hwacho ureusungwa haafaniri kuzviita izvo afanira kukurudzira vanhu ino matsamba mangu handina sandina munhu wandakaprofita aiwa toda kutongera kuti ndopatiri undaika kuti nei anobva maya makaronga maisiri kuri aiwa yange yakatodziva aiwa kana vafani kudzima maisa vasaini yandasvika pasvino paro vito nitipei yava yatanga volume yacho iri padenga apo kubhatani yakatopinda inini haina volume rei inayo itaiti aimunzwa uyo ndichinzwa tikanzwa nemaaudio gore rino
ndakatindira unofunda tindisoko Pedza Yesu pamangaina Yesu ndio ndio Pane fomo. Oh. Ini warga sini, anda sedang. Jangan murkuramba kudetera anda kuti mudzokere. Ada mudzokere chizopa mutombo. Namda titese kumba. Titi vanhu tivaudze kuti hamuroi. Kuti vanhu vari kumusha tivaite sei, tikubatsirei sei kumusha. Aiwa, tichatokutonga ava kava. Nditi ava ndo vane mhosva, havasi kuiramba kana. Saka tati munouya tovapa mutongo wavo, hatida kutonga futi nouyu akavesa muto. Ndomutoto ava vasi kuramba kuti nezvandaitaura but handichichacha. Saka pamunouya pamutetataudza kuti nyaya yakafanira netoita zvinzira kamhanya kupa mutongo tinopa inokufadzai kana kuisa kufadzai kana usingaenderani nezvatofanira kuita. Saka mungatipawo nguva kuti pakati tikamboafaita mouya tinokutendai nekuti uchapupu hwamatipa nenyaya chasikatozivi zvekuti kaumatumbu ndimatotidi uko vari kuchemawo nekuti patinovaripisa vanhu vekuraina vanobva vazviziva kuti munhu aunye atongwa ndizvo nevanotepa vanobvaudza kuti kutepa kuti kunotongesa kana kutepa zvinhu zvinopa vanhu information yekuti vanita. Takandi kana iri mambo ndapinda mwana mamuri paroro kadzo